Famba tinde mwanangu. Famba ndoto ndiudzi. Jeupe hapa. Inogezere. Amkoma makayo nganisambati bata ndatovatira ndovarova mai vakai vachirova mwana pamba kudai. Aiwa vane basa rego siyani navo vakadzi pamusika vanonetsa. Aya ndoda kuti vatadzaka pasi pamusika pano. Koyo kino chii chaitika kuti uzoswera rohwa kudai? Iwe mwana wavachidzika zvimota zvangu zvatoputika. Nayo mana saka zvimota ndo zvaungatoita kuti urove mwana wangu kana akafa. Mama. Mama ndimi Mvana here? Hazvitauri manyaisha. Iwe Mvana chii unoziva iwe? Handikona zvekutaura nemwana. Mungatambudza kuva toda kutovateve chino. Mama Mvana chii? Pindurai vana mukoma. Hazvitauri mani izvozvo. Mvana chii? Hazvitauri izvozvo. Asana ndavane nepo.